Greetings, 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 and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios chitubu checontent chitubu chisingapwi chitubu chinondiwa nemunhu wese chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nanamazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, yakakodzera kunge ichikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time, hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Kana ungowagara uri mugaro wepanapa aiwada kutenda nekuti sei nekukurumidza kubhadhara rent. I believe kuti makava nesvondo neweekend yakanaka ende ndinokushuvirai kuti svondo rino ratiri kupinda zvinhu ngazvingofamba, zvinhu ngazvingoita sei, ngazvingoendeka. Nekuti nyaya ndokufambira zvamanje manje ndonyaya hombe, ndonyaya hombe, nyaya yavhundutsa kuti vanhu vakuita chipfambi muchechi zvekudaro nenyaya yenzara. Zvinhu zvaoma, zvinhu zvaoma. Ukaona mukadzi madzimai akusvika pakudanana nemushamwari yemurume wake simply because murume uyu ane mari. Aya mawani chaiwo chaiwo handitika. Saka ndine video clip andoda kuti ndikuratidzei the recording yakaitwa pachurch Pasowe raMadzibaba Masango mawani. Saka before ndisandapinda muvidhio iri ndoda kuti ndikuudzei futi kuti kubva musi wa 28 May kusvika musi wa 2 June paSenton apo Madzibaba Masango anenge varipo paSouth Africa vachiita sei, vachiita basa, vachichimhanya. Mirai muone video clip randoda kukuratidzai. Ndo masemu mamhanyiro avachange vachichiita kuno kuSouth Africa handiti. So book a one-on-one, namba dzavo ndo idzo dziri pasapo paflyer riri apo iro handiti. Moita sei, munovaona moitirwa mudikinyira wacho wobatsirikana handiti. Saka rikatidzwe zvinzi amai imimi siyai chipfambi. Pakashata. Pazobvunzwa mubvunzo baba zvikanzi pana vakadzi vari kuita musikanzwa pachechi panapa, sumudzai maoko. Baba ndopanoona kuti hapana kwatiri kuenda baba. Vanhu vari kuhura, vanhu vari kuhura havasi kumira baba. Mawani. Saka rega ndipinde muvidhio tione, muzvionere mega kuti zviri kufamba sei. Siyai kuhura mai. Kozi makagadzirwa nemukadzi wamuda imune murume mimi. Asi muda neshamwa. Muda nemurume shamwari yenyu mimi. Muda nemurume shamwari yenyu. Amai zweka. Ndeta mikwere. Ndeta mikwere. Ndo mai. Muda murume wenyu mishamwari yake. Murume nyari pana pere. Murume nyari pano. Tupera ngobhondra nyari. Anza hapo. Hapo. Mukudanana imimi. Muri kutodanana imimi. Nishamwari murume wenyu mimi. Shamwari murume wenyu. Historia. Mango tichi? Mango tikutamba. Mukudanana shamwari murume wenyu mimi. Siyai izvo zvamuzinzwa. Siyai. Mwa isiyai. Aziziva. Aiwa tiroto tashima chama iwe. Tiroto mina matono. Right, nyaya muri kuinzwa, nyaya muri kuzvionera zviri kutaurwa. Anzi muri kudanana neshamwari yemurume wenyu. Zvikanzi taingoti kutamba. Pakashata. Amenoti unoti chiinazvo zviri kuitika mazuva ano izvi kuti vanhu vakusvika panguva yekudai so vachiita chipfambi uye vari pachechi nenyaya yekuti zvinhu zvaoma. But asi madhimoni here aya. I think the best way tofanira kuti timbounza Madzibaba Masango atitsanangurire about this video kuti chii chiri kumbonyatsoitika kuchechi. Mirai muone pamberi apo pavari kunzi vari kuita chihure, vari kuita musikanzwa, sumudzai maoko. Umanaka pakashata. Rega tiplay tinzotaufana. Musiyane murume musiyane aiwa.
muri kushamwari ine mari vakada mara maya Wakada mari. yeah kwadiga amuno kavuma manje ndikupinda mamuri amsati matanga kuona nditouya mamuri momo ona kuti panapa pana makazi yaoga vano varume asodanichi vamwe varume Nemashamwari evarume vavo. Abuyei. Mari. Hanzi vakazi vanofanira kupiwa mari. tindo ipa vakadzi mari, ipa mukadzi mari. Nyaya yemari inyaya inonetsa iyi ende mawani. Zvekutodaro nekuti mukadzi akasaona mari kufara kwake kashoma. Vandaiziva vanhu vaifara vasina mari handana moms vedu kudhara tichikura. Ndo vanhu vaifara vasina mari ivavo, zvinhu zvaitongoendeka ende vaishingirira. But generation yako mazuva ano ibaba kana usina mari ka unenge usiri chinhu. Ambe nokuti ndizvo here kana kuti ndizvo here, isa comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako, maonero ako. Rega tipedzise video. Hanzi mukati imomo mamuri umumu mutori nevanhu vakawanda vari kudanana nevarume vevanhu. Ivo vakaroorwa vari vakadzi vevanhu. Pari kupisa baba. Rega tiwasiye bose amai awoga asi amaika kuchita ngakusiiva nditeka munzo ameni mari sakudauya kwamuri vakazi vauchita chisumudza imaoko toi Ndisandauya kwamuri. vauchita Vari kuita msikana vachichita Sumudzai musati mawiri. Sumudzai maoko. Vakadzi vatonyari. Asi rusumudza anongedzai. Asina usumudza anongedzei. Vaona kuti muri vaona. inogara kuti mimi munomu mati koi mimi ainemi gogo Bebi rako ratorwa. Asi mafotos nevideo. Mawana aya ndofunga muri kuzvionera mega zviri kuitika pasowe kuti pakashata baba, pakaipa. Mera ndite plan ndiunze Madzibaba Masango timbokurukura nyaya yechihure iyi, nyaya yechipfambi, kuti zviri kumbonyatsofamba sei kumakereke uko, chii chiri kumbonyatsoitika pachechi yepostori, nekuti mawana pari kupisa zvekudaro handitika. So ndo video clip ranga ndangokubatira zvamanje manje kuti ndikuratidzei zviri kuitika kuti pakaipa, pari kupisa, pakashata. Musi wa 28 May kusvika musi wa 2 June Madzibaba Masango anenge ari muSouth Africa kuSenton vachiita ma1-on-1. Namba dzavo ndo dziri pasi apa, vabate ubatsirwe zvinhu zvako zviite sei zviendewo kumberi. So ndo video ranga chikofamba naro zvamanje manje. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, kuti it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinoteera.